vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Naimi zvazvakangooma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So inini mukoma ndichipindawo muno muSouth Africa ndakauya kunoku nemurume wangu but ndakabva ndazongobatwawo nemweya wenzvimbo ndokubva ndazotanga kudanana. Ndakatanga ndichadanana neumwe mupurisa wemuno muSouth Africa but ndakabva ndazorambana naye ndikabva ndazodanana zvekare neumwe muSouth African but akangoita gangster but iye mukoma ndinosuspekta kuti ndiye akandiurayira boyfriend yangu yandakazotanga kudanana nayo. Ndava kuzviudza kuti zviri nani hangu kuti ndinge ndichingodana nawo nemunhu anobva kumusha because ndaitoona kutoti awa maSouth African andainge ndichidanana nawo painge pasitomborina kana chinobuda. Saka uyu akaita gangster murume uyu akauya parestaurant pandainge ndichishanda at that time ndokubva azondiudza kuti ainge anakirwa neni ndikabva ndati paribo. So ndichimuona zvekare ndichiona motikari yake yainge achidrive ndikangoti baba ava ndichangovabvuma hangu then ndobva ndangovadya mari because iye anoita basa riya rekuti vanoteverera motikari dziya dzemari dzinotransporta mari then vanobva vazoita madhiri but he used to do these things a very long time ago. Saka iye atongova a retired gangster saka vanopotawo vachingopiwawo makati. Saka ndakatoona kutoti munhu uyu anoratidza kuti mari chaiyo mari itoripo ndokubva ndatongomupa mafone numbers angu tikabva tatanga kudata. Aiwa baba ivavo kuomera havatomborina but chakangondibhowa pavari baba ava ndechekuti ndakaona kuti munhu uya ane godo. Yes, I know kuti kuva murume kana uine munhu wako waunenge uchida unokwanisa kutoitira munhu wako waunenge uchida godo but pane rimwe godo riya rekuti rinenge riri very dangerous because I still remember apo pandakamboita sekunge ndainge ndocommunicate ne-ex-husband yangu saka vakabva vazobata mamessages apa tainge tichitotaura nyaya dzekuti mwana pane mazuva aakamborwara. Saka mukufamba ndiri kunoku kuJoni ndakabva ndazoudzwa kuti mwana uyu aifanira kuti ange achimbotorwa nababa vake. So apa ndainge ndotaura nababa vacho ndichivaudza kuti mwana ari kurwara uko so zviri kunzi imimi muri kufanira kuti munge muchienda nemwana uyu achienda achinobatsirwa muchivanhu nekuti hanzi zvekwenyu ndo zviri kurwarisa mwana. Saka iye akazongobata foni yangu ndokubva atoona paya kuti ndainge ndichitotaura ne-ex-husband yangu ndokubva atotsamwa akatoti zvinoreva kutoti mava kutotanga kutodanana this and that. Mukoma ainge ava kurara akaisa futi pasi pepilo on most nights achinditi kana uchimuda ziva kuti ndinokuuraya and hazvina kana kuzombogumira ipapo nekuti ndakazofonerwa ne-ex-husband ichitondiudza kutoti yainge yafunga zvayo kuti inge ichibva muJoburg inge ichienda hayo kunoshanda kuCape Town but akazoenda kuDurban ndokwa ava kugara. Akatotiza muJoburg nekuda kwekuti ainge akatothreatenewa nemurume uyu. So ndakazongoramba ndongodanana naye murume uyu baiginya but mumwoyo mangu ndainge ndava kusada ndainge ndava kunzwa kumutya kuti munhu uyu shuwa angandithreatena nepfuti apa obva atora mafone numbers hanzi akangonditumidzira picture repfuti ndokubva anditumidzira zvekare picture reumwe murume ainge akaiswa munoona mazibag aya marefuse bag hanzi ndakatumidzirwa picture remunhu ainge akapfekedzwa refuse bag then after that akabva azotumidzirwa picture remurume iyeye uyo ainge akavharwa musoro wake nerefuse bag but achiragidza kuti ainge adhurwa nepfuti. So this was a clear warning ndokubva atiza ex-husband akati please let us not communicate anymore. Akangonditi mwana wangu kana ndava kudawo kuti ange achibatsirikana inini kumba kwenyu ndinokuziva. Ndo zvaakazongoita akabva azongotumidzira hama dzake dzikabva dzazoenda dzikanotora mwana zvekutoti kumusha uko nditori neimwe mbiri yakashata nekuti hanzi ndakatotsvakira ex-husband yangu vanhu vainge vachida kumuponda. Hanzi ndakanyanyisa kunakirwa neJoni but sandizvo zvakaitika. Zvinhu izvi pazvakazoitika ndainge ndatorambana nababa vemwana wangu. So fast forward mukoma ndakabva ndazongotanga kufamba hangu ndichingozviudza kuti kana ndikangowanawo munhu wekuZim anenge angoti
anondida, anenge asina mukadzi. As long as asina mukadzi, then I will be with him. Then ndobva ndamutiza munhu uyu, ndobva muJoburg ndotsvaka hangu kumwe kwekunogara. So at that time ndaiwanzo kushandisa Uber ndichienda kubasa zvekare ndichibva kubasa. Saka paiva neumwe murume wekuZim wandaiwanzo kuwirirana naye. Baba ivavo muone zvenyu vakandinyenga for a very long time ndisingatombodi nezvavo. Zvimwe kuda maybewo nguva yavo yekuti vange vachifa ngainge yasvika, because baba ava vakazoti vandinyenga manje ndopandakabva ndazongovabvuma, even though I knew kuti baba ava vainge vatori nemhuri yavo, because you could tell kuti munhu uyu anoratidza kuti ane mhuri yake, ndokubva ndavabvuma. So mistake yatakaita ndeyekudai. So dzimwe nguva iye ndaimufonera ndobva ndamuudza kuti shanditro Bolt, then ndobva ndatopinda mumotikari muyamya. Saka aizozviona kuti munhu uyu why is it achingoti akanditi ndiitiro Bolt, then ndobva ndazocancela on my side, ndobva ndazozviitira Bolt ndega. Ndopaakabva azotanga manje kunditrace achinditreka kuzosvika achizondibvunza kuti why is it iwewe uchingoita Bolt nemotikari 1 iyoyo all the times. Ndikabva ndamuudza kuti munhu uyu ndozvaanoita, anoti kana uchida staff car then unomubhadhara per month. This was just a lie. Saka iye manje akazoti one day atreka muchinda uyu, ndokubva vazoita Bolt, ndokubva vazomuquestiona vakamutocha, then mastatements edu akabva azotadza kupindirana. So from there on manje ainge ava kungogara achindituka, ndokubva azondiramba. Ndozvinondinetsa manje kuti mugangster uyu paakandiramba hapana kana kuzombotora week ndikabva ndatunzwa zvava kutotaurwa mugrupu rekwedu kuno kwatiri, zvichitonzi pane muzimba aidhiraivha mauber wanikwa akadhurwa nepfuti mumotikari yake, ende ndo baba vacho ivavo vandainge ndichidanana navo. So ndo nyaya yangu iyi mukoma, and each and every day ndinongogara ndichingonamata kuti dai hazvo zvikangonzi murume uyu munhu wacho akamudhura, vangoriwo vanhu veTaxi Association vasinei nechekuita nemurume uyu wandainge ndichidanana naye. Ende chinondirwadza ndechekuti murume uyu wacho uyu akaita gangster sometimes anokwanisa kundiignore ugotofunga kuti asina kana basa neni, but kana ndikangoti ndaenda kusleep over anototi ange achitozviziva obva atondifonera kuti saka iwe urifungidzira kuti wakangwara, inini handisati ndaita move on. Ndobva ndamuti iwe izvezvizvi funga kuti tava almost half a year tisingataudzani, tisingaiti sei, so what do you want me to do? Zvekare nefear yekuziva kuti muchinda uyo wandakamhanya naye akabva apondewa, even though vanhu vachingoti ngainge iri nyaya yeTaxi Association, because akaenda akanopika up vanhu padhuze netaxi rank, then ndokubva vazomutevera vakamudhura. But I still have a lot of questions that are unanswered in my mind. Ndiyo nyaya yangu iyi mukoma Nashi. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we, asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, saka munoona kuti hamutye vanhukadzi. Munhu waunenge uchitoona kutoti munhu uyu igangster, hanzi baba ivavo igangster, vaitomboita basa rekufamba vachiwisa motikari dzedze dzemari pate zvinozvi vakaritaya. Ugotodhata munhu akadaro, akomana musadaro. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 38 years ekuberekwa, tigerewo munyika medu, nyika yedu yeZim. So mukoma zvakaitika ndezvekudai. So murume wangu akandiudza, iye akanditi mai mwana ndakaromba ini, ndikabva ndatofungidzira kuti zvimwe kuda murume ainge achinyepa. So paakandiudza kuti mai mwana ndatoromba ini, ainge achangobva kugoridhe. Saka musi wekutanga paakauya aine mari yainge yakazara muziplastic bag, ndakabva ndatopururudza paya, ndikabva ndati aiwaka vashavi maita basa, because mari yacho yainge yakawanda. So the first night murume akabva andinyepera, akabva anditi vainge
vakakwanisa kubata mari kugoridhe uko. But the following day manje kuti tinge tichienda kunoshandisa mari iyaya, murume ainge achingoti tichaenda kudzamara ndazopopota ndikati zvimwe kuda mafunga kuti mumbotanga mambonopaka amai mari yenyu then mobva mazotipa isusu. Dai mangotaura than kuda kunyepedzera sekunge musina kukwana imimi muchitoziva kutoti mari iyi muroda kuti mutange mamboiragidza amai venyu. Murume ndopa akabva atoona kutoti ndainge ndatoboyekana, ndokubva azonditi mudzimai wangu pane zvandikuda kuti ndinge ndichizokuudza. Saka iye akabva azoti nyaya yacho haiite kuti ndinge ndichikuudza zvaizvezvi because zuva rava kutorova panhongonya. Ini ndainge ndisingatozivi kuti zvimwe zvinhu zveusiku hazvidhiskasiwi pose pose, zvitori nenguva yekutoti zvinotodhiskasiwa. So akabva azoti taifanira kuti tinge tichimirira mangwana acho. So takabva tazoti mangwana acho makuseni patakamuka, munhu ndakatomuka ndakatomugara bhamba ndikabva ndati handiti makati mune nyaya yenyu here yamuri kuda kundiudza, chindiudzai kanyaya yacho iyoyo. Murume akabva atoona kutoti painge pasitorina kana plan, ndainge ndakatogumbuka. Murume ndobva akabva azonditi mukadzi wangu, nyaya yacho yandiri kuda kukuudza handizivi kuti uchakwanisa kuigamuchira here. So murume paakanditi ainge aine nyaya yaainge achida kundiudza, pfungwa dzangu dzakabva dzangomhanyirira kuti munhu uyu anenge akatomitisa chete. Ndikabva ndatotanga kutopopota paya, ndakapopota zvekuti vana vakabva vatoya vakanoka pabedroom door vachitoti nhai mama kwakanaka here. Vainge vava kutya kuti zvimwe kuda vabereki vanokwanisa kuurayana because ndainge ndava kutoda kutoparadza zvinhu. Ndava kutanga kufunga kuti saka izvozvizvi mari iri muplastic bag umu kana kuri kunzi kune umwe munhu akamitiswa, which means mari iyoyi inenge yava kutotadza kutoshanda semashandiro awo andainge ndarara usiku hwose ndichingorunga ndichiti saka mari iyi kana tikatenga stand tobva tadai ende ndava kutanga kuzvibvunza kuti saka kana kwava neumwe mukadzi, saka ndainge ndava nedzimwe hasha. Ndava kutanga kufunga kuti nematamburiro ose andakaita makore ose awa, murume ongobata mari only one day obva atofunga kuda kundiisa pabarika. So I was not having any of that. Mukoma murume akabva ati usabvarura mari because ndainge ndava kuti zviri nani kuti mari iyoyo ndinge ndichiipisa kana kuri kunzi makamitisa. Vakabva vanditi vainge vasina kana kumbomitisa, but chokwadi chainge chiripo ndechekuti vainge vaine kamushonga ako kavainge vakaenda kunotora sesyndicate. Saka vakabva vazopiwa umwe noumwe kamudzi kake. So vainge vakanzi pose pavanenge vachipinda pasi pemugodhi umwe noumwe aifanira kuti ange achiisa kamushonga kake pasi perurimi. Izvi iye anoti vakazviita for 3 nights. Hanzi vaiti kana vakaenda pasi paya hakuna aitaura neumwe if it was not necessary. Vaizototanga kuzototaura vose paya pavanenge voda kubuda. So hanzi sekuru vacho ivavo vakava pamushonga uyu ndozvavainge vakavaudza vakati kuti mushonga uyu unge uchikwanisa kukushandirai vakomana munofanira kuti munge muchishanda murunyararo. So murume paakandiudza kuti vainge vakapiwa kamudzi ako kakazoita kuti vakwanise kubata mari, ndakabva ndangoti kumurume wangu kamudzi here, kamudzi hakana kana basa as long as zvinhu zvacho zvisingazodi ropa. Zvinhu izvi zvakazopanduka mushure mekunge vagovana mari. Iye anoti akabva azonzwa kuti muhomwe make mainge mava nechinhu chainge chopfakanyika, akati achinoisa ruoko rwake musamba dzake ndokubva atoona kutoti mainge mava nedzvinyu. Akabva atondiudza kutoti dzvinyu iroro rainge ririmo mumba. Mukoma ndakaita sekunge ndichakolapsa because of fear neshock, but murume wangu akabva azosimuka kubva pambedha paainge avete akabva anditi mudzimai wangu, ndinokumbirawo kuti unge uchindinzwisisa nekuti iwewe neni tiri kufanira kuti tinge tichishandidzana, nekuti zvaizvezvi kana ukaramba kundinzwisisa handizivi kuti unenge uchida kuti ndinge ndichizoita sei. Murume akabva azondirakidza dzvinyu riya ndokubva azoti kwandiri dzvinyu iri ndo richange richizotipa mari. Akabva anditi mari iyo yainge iri muchipepa bag, mari iyoyo
kana tikakwanisa kushandidzana nedzvinyu iroro, dzvinyu iri rinozongoramba richimultiplya mari iyoyo kusvika patinenge tava kunzwa kuti now mari yedu yava right. Ndikabva ndazogara pasi ndokubva azonditi, mudzimai wangu wapanzwisisa here? Mukoma ndakabva ndangobvuma ini ndikangoti zvinondoita sei? Munhu kana atokuudza kutoti akaromba apa makazvara mose vana then woita sei? Murume akabva azoti kwandiri, taifanira kuti tinge tichizotengesa imba tobva tazotsvaka imba somewhere. Ndikati somewhere kupi? Akabva ati at least tikufanira kuti tinge tichitsvaka kumwe kwekuti kunenge kuine runyararo, kwekuti everyone just mind their own business. Anenge ari mugedhi make anongominda his or her own business. Ndokubva tazotenga imba kunoku kwatava kugara. The first day murume paakandirakidza dzvinyu iri rainge richiri diki zvekutoti muruoko rwake raitokwana dzvinyu iroro, but kana ndakaritarisa pari zvino dzvinyu iri ratokura zvekuma 5 meters ende dzvinyu iri rinogara muceiling. Vana vanogara vachingondibvunza kuti nai mama, ko kasi panapa patava kugara kasi pane nyoka here inogara muceiling? Saka dzvinyu iri rinoita bonde nekamwe kamwana kangu kane 5 years kalast born. Sezvandakaudzwa nemurume wangu, kamwana uyu zvandakamuita ndezvekudai. Musi wacho watakazoita mhiko dzacho, mwana ndakabva ndamudana kubedroom ndikabva ndazomugarisa pamakumbo. Ndakati ndakamugarisa pamakumbo, baba vacho ndopavakabva vazoburitsa dzvinyu riya vakabva vazoriisa kugotsi kwake tichiitira kuti mwana asazovhunduka. So mwana wangu ndakabva ndatanga kutamba naye ndichimuudza kuti mwanangu, inini hangu ndafunga kuti ndinge ndichikurodza. Iye ainge asingatombonzwisisi kuti zvii zvainge zvichiitika. Baba vacho ndopavakabva vazotora plastic bag riya rainge rakazara maUS ndokubva vazowaridza maUS aya pambedha. So murume wangu akabva azoti kumwana, manje mwanangu, mari iyi munhu wacho akandipa ari kuti ava kuda kunditorera mari iyi. Mwana akabva ati musamupa mari iyoyo. Then ndopatakabva tazoudza mwana kuti iwewe tava kutokurodza kumunhu wacho iyeye kuitira kuti tinge tichizochengeta mari iyi. Mwana ndokubva abvuma. Mwana akati abvuma kuroorwa nethis imaginary man, murume wangu ndopa akabva atora dzvinyu riya akabva angorigumanisana neskin yemwana. Mwana akatongocheuka akati dedi, ko chii chamandiita? Murume wangu ainge atohwandisa dzvinyu riya ndokutochatisa kwatakatoita mwana wedu, tikatomuchatisa nedzvinyu iri. Saka dzvinyu iri ndo rinotoita bonde naye. Mhiko dzatakaisa pamwana wedu musikana ndedzekudai so. Dzvinyu iri ndo murume wake ende haafi akanyengwa nemukomana kana munhurume, haafi akaita bonde nemunhurume, haafi akabata mwana. Ndo mhiko dzakewo idzodzo dzaari kufanira kuti ange achitakura kweupenyu hwake hwose, idzo dzatakaisa pamutumbi wake kuitira kuti isusu tikwanise kuzoita mari. Yes, I know kuti vamwe vanhu munokwanisa kuti inini nemurume wangu takaitira mwana wedu kutsinye, but chokwadi ndechekuti ndainge ndisingatodi. But mushure mekunge ndazoona zvakaitika kune umwe murume uyo wandakanzi nemurume wangu akaramba kuzadzikisa mhiko dzake, ndikabva ndaona kuti zvitori nani kuti tingodya mari yacho, sezvo kana uri munhu wenyama unongorarama rumwe chete. Zviri nani kuti ungoita mari uchiri mupenyu than kuti number 1 murume otokudza kuti inini ndaromba, wobva waramba kubatsirana nemurume muurombwa. At the end of the day mobva mazongofa still, because uyo umwe wacho akaramba kuzadzikisa mhiko, mukadzi wacho ava kupenga, murume wacho akangorohwa nebhazi ndokubva atongofa. Saka inini ndakaona kuti iyi yekupenga iyi inini hangu handingazvigamuchiri. Zviri nani hedu kuti tinge tichingo enjoy life zvaizvezvi. Vamwe vana vedu ava vaviri vasina chituko pamusoro peupenyu hwavo tichazama kuti tinge tichiva upgrade so that vakwanisewo kuzobudirira muupenyu zvinenge zvisina mishonga mukati. Ndo zvatakawirirana inini nemurume wangu. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi tatongosarudza kusacrifice one amongst our kids. Munopaonawo sei vedari, hanzi tafunga kusacrifice at least one mwana so that tinge tichingoenjoy upenyu hwedu. Mwana uyu hafi akaroorwa, hanzi hafi akapfimbwa nemunhurume.
no matter what hafi akaita mwana ndo mhiko dzake idzodzo. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi ndo mhiko dzake dzatakamutakudza. Just imagine. Hey,